Right, mumastreets esocial media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ehe, panapa panumber one YouTube channel penyu muna the only Zim uncle. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri. Imi moziva kuti zvii zviri kuitika, anditi? Asi chekutanga kana uchangotanga kutibatawo nhasi, uchangotanga kusvika pano nhasi, aiwa, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Aiwa, ndichitoti zviri kudii, zviri kudii kwese kwamuri, tichivimba kuti Mwari akakuchengetai pamaholidays adarikawo, handiti? Ehe, vazukuru vasekuru Seinda. Aha, so vazukuru, nyaya yandauya nayo yandoda kuti munge muri munozvionera muchizvinzwira zvinopisa tsitsi, vazukuru. Pane mukomana iyi anga achiconfessa, but anga achiratidza kuti anga ari mumaoko emapurisa achiconfessa kuti akauraya sei mai vake, handiti? Vazukuru, handisi kuda kuwanza kutaura zvakanyanya, zvinotyisa, zvinoresa nehana, handiti? So zvandoda kuita ndezvekuti muzvionere pakavhidhiyo kanoteera from Uncle Saint neSaint TV crew. For now tichiti chi, it's much love. Apa panga pasina. Panga pasina badza? Pasina badza. Alright, marowana namai? Ini pana angoti chete ngoti wandirovaka. Wakatanga kutiza ka. Vanhu vanga dombo. Iwo vanonga dombo, ubva waita sei? Ndakuwa. Kubva warokanda kuna mai? Kubva rarowa pai? Waurwa musoro. Kubva warowa? Anga ringori dozora maoko chete. Kuenda ipapo. Mumunda imomo? Imo. Ah, tinogona kuoneka. Alright, saka ivo vakarova mai nedombo vakaita sei? Vakarova mai nedombo vakaita sei? Wakadona. Vakabva vadonha, ivo bva waita sei? Ndabva ndadzoka futi. Kubva wadzoka futi pavari? Uine chi? Ndinodombo kuti bva. Rimweni? Rimweni? Ndadzoka futi, ndatora ibadza. Aya, wati amai vadonha. Ndikatora ruwano rimwe futi, vachibva vafa. Vachibva vadii? Eh. Musoro wavo pamwe vangu ndiwo pamwe ndiwo natora badza ndinapisa chimusoro nachecherera cherera. Aiwa, iwe uri kuti amai pavakarwa nedombo rechipiri vakabva vadii? Vafa. Ubva wamhanya unotora badza, ndozvauri kutaura? Alright, kubva waita sei badza? Ubva waita sei? Ndadzoka, ndabva ndaisa mvura inotini pamamvura takaisisa kuti ipindura ndaisa mugomo navhara. Wakaisa mugomo chii? Musoro waudimbura? Wakaudimbura nei? Badza. Nebadza, alright. Ndadzoka nachera gomba apo ngori vari kusadika nachera gomba ndo paifukura ipapo. Pamwe chete papaine mutumbi? Ipapo. Kumusoro kwafushira wati? Ndofushira. Pandakasvika vanhu vanozoona musoro wacho kuti waenda kupi. Ndifunga paisvika imbwa dzichifukura. Pawakaisa mutumbi ndopawakaisa musoro? Ndipanera musoro. Tikacherera kwete pamwe chete pasaidi. Wachera pasaidi pepo? Gomba racho rakangadzika sei kwakwanisa musoro? Ranga rakodzika nokunga zvekuti kuti kana wokwira rinyore iri. Runyore kusvika kuno, kusvika kuno? Kusvika umo. Kusvika uku? Ndopawakaisa musoro? Panera musoro. Watanga kuiga chii, musoro kana kuti mutumbi? Akatanga raisira mutumbi. Ndopawazochera? Cherera musoro. Ukazviita nguva iyi? Ita kwakato kuti kwakato mvura inge kupera kwemvura iyoyo. Kwakwasviba here? Kusai kwambosviba. Iwo ungati